Makadiro. No pega. Andipengeli. Ndimani mi? Oi? Dzirimo. Ndimani kwema mchembere? Ini. Ndini Daina. Daina. Muri mama biginyi. Muri chichama yangu. Mkoma wa mai wako. Okay. Amai wanu zanji? Amai? Amai wako? Moti. Right, all right. Samunogara? Munomshani. Kumusha? Kumusha, Makore ese mchigara kumusha? Kukutaundi? Kutaundi kupi kwa ndogara muchitiza. Ina ndina umusha kai ndino Malawi. Kuzvino. Musha wabai wako zvabdotiza. Ko ichi chimsikana ichi ndiyani? Iwe mira hapo iwe. Mira yapo kani zvinopera mama. Mira yati kuperekedzeni. Ko ndiyani uyu? Ngazvitaurire. Uri kudei? Toda kuziva. Ndiitwa maindebere. Wangoti kudi wangu wafunge ire zvasi. Mungandityise ere. Ndati wangu wafungei ndozi miti. All right. Mapofu. Ndio mukadzi wemusoja. Oi. Ndiri mukadzi wemusoja. Mbusa mufuka ndochika musoja ere. Anotyisa. Anchi vari kukuchengetedzai. All right. Amudi kuchengetedza. Ko munotata chindevere ndava imi muri baba wanyu ari kushanda. Zvine basa rei takakurira kumadheere tikanyora chindevere. Manje chakudzorai kwaarari. Chakudzorai kwaarari. Mangwarani? Iripo. Maita bo. Sharp.